Hi guys, welcome to TFFL's TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Tatelicious babatanya vapindira vachinyomba seWicknel vadedzera kuti ndine masex tape, ndine mavideo emukadzi waseWicknel achita lula nebest friend yaWicknel. Wicknel naye anozviziva akangoviga tozvotaurawo naQueen Tatelicious vati Besty yaWicknel inonzi Tadzi ndine mavideo mukadzi waseWicknel achita lula nebest friend yaWiki. Queen Tatelicious vomwe nyika vaenderera mberi vachiti vana vese vaya havasi waWicknel vane muridzi. Tozvotaurawo naQueen Tatelicious adedzera kuti vana vaseWicknel vese vaya havasi vake. Ari kudedzera kuti seWicknel nezidumbu rake riya kanhu kake hakasviki kupi kwanofarira kuti kanyatsosvika. Aenderera mberi Queen Tatelicious vachiti ivo it's not about wife yaWicknel Sonia anohura. Wicknel only even Wicknel is. Adedzera kuti naWicknel wachona futi hasi innocent naye anotone yakewo. Aenderera akati iye Wicknel ane new small house yake these days anonzi Mishi ane surname inotanga naM. Ndiye manaked ndine pictures aseWicknel nemusikana futi yeye vachita lula. So which means Queen Tatelicious vari kudedzera kuti ndine mavideos aseWicknel nemusikana mutsva anonzi Mishi nemavideos emukadzi wake nebest friend yake. So handizi guys kuti kudi asi ari kudedzera kuti akangoda kundidena chete ndinowaburisa, but unongoziva homwe nyika yanga ichiti if he dares, but yanga ichitotaura yatotaura zvinhu zvakawanda asi iyo yanga idedzera kuti kana Wicknel akangoda kunditanga ndobva ndakanda zvakati. Aenderera mberi Queen Tatelicious vachiti ivo kana ED family vanondirespecta, even first lady the Mugabezi they respect me, kwete Wicknel ndomupedzera ini ndikangodzova chete.